And we are not going to talk of any other election until we resolve the issue of an independent electoral body for the elections in Zimbabwe, not the current ZEC, and not in 2028, because 2023 has not been resolved. We are not going to wait for 2028. The election that must be fixed is the 2023 election that did not produce. Gude gude Zimbabwe, kusangana kwatunoita zvakare panapa channel page renyu pa Booster TV panobutsira ma latest update e news edzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Tingokurudzirana kana uri mutsva, hit the subscribe button and also turn the notification bell so that when you post any video you'll be the first one to see ma video atinenge taisa panapa channel yenyu pa Booster TV. So today mure Zimbabwe tauya takabata na uya ba Advogenous Nchamisa. Wa Advogenous Nchamisa zwara nasi vangu waenda kumba kwa misti ndunzwai. Avo waivari member ye bato re CCC. Zakare waivari member ye bato re MDC ichiru kutunga mirwa na the late Morgan Tsvangirai. Waya wachienda kunoradzi kwa zwara nasi vangu wachienda kunoradzi kwa. So mure Zimbabwe Advogenous Nchamisa vaenda kunobatana ne family ye kwa misti ndunzwai iko kwa batana nao pazoitwa interview. Mure Zimbabwe Advogenous Nchamisa vakabuda vachitaura pa interview iyo vachiti ivo na uye ma election emnyika Zimbabwe aina kugumira pakuti pakutaura chete, vari kuti ivo vari kuzama nepese pavanogona kuti zvinhu zvigogwadziriswa zvemunyika yeZimbabwe. Zvakarezvo Advogenous Nchamisa pakutaura kwavo vataura vachitenda bazi rakabata nezvemaelection in South Africa, iro Independent Electoral Commission for South Africa, vachiritenda iyo vachiti iro ibazi rinogona basa raro rakaita maelection in South Africa, free and fair maelection in South Africa. Vakataura iyo vakati ZEC, bumbiro reZEC harisi kuita zvinhu nemazvo, rakabva 2018 rikatadza kuita nemazvo, iko zvino ratadza kuita nemazvo, rukutora pito rorasira ugoromhanyira kutimu yeZANU PF muZimbabwe. So Advogenous Nchamisa vataura kuti bazi reZEC ibazi raakuda kubviswa kwesiko vamwe vanokwanisa kurana nezvemaelection munyika yeZimbabwe, kwete ZEC iri kubiridzira chisapota bazi reZANU PF muZimbabwe. Tichitarisa mashoko aya Advogenous Nchamisa pese pavari kubvunzwa nenhau dzemaelection emuZimbabwe, havasi vari kuti iyo ZEC ndaitange yabviswa kana maelection achizoitwa munyika yeZimbabwe. Zvakarezvo pane mashoko akanyora musi wa 2 June 2024, apo pakanyora Advogenous Nchamisa vachiti, I am watching the SA 2024 election results announcement. I am impressed by the Independent Electoral Commission for South Africa standards and efforts at professionalism, a transparent accountability and inclusivity. When you compare with Zimbabwe, ZEC is clearly a scandal and a shameful. So mure Zimbabwe Advogenous Nchamisa ari kuramba achiti, aiwa ZEC hatichaide munyika yeZimbabwe, ndo iri kukanganisa maelection emuZimbabwe ichiriga ichibirira achizosvika pakunzi nemainternational organization maelection aya anokwanisa kumita maprincipal guidelines avo, zvichitarisirwa sekusadak yakanzi yakataura ikati iyo maelection munyika yeZimbabwe anokwanisa kumita maprincipal guidelines. According to comment section vamwe vari kuti, but until when should we continue crying about scandalous and shameful ZEC? You and I need to fight for the independence of ZEC. So mure Zimbabwe vamwe vakanyora vakati, I hope ZEC bosses are also watching. We need a free and fair and credible elections in our country. Mumwe zvakare akati, and other huge scandal and a shame is what we expect as alternative in an integral in the same toxic political cultures leading to a male alternative personality. Without alternative politics, we are left with a big challenge of rethinking political thinking itself so as to reconstitute the political itself. Anything else is nothing but tinkering with the magnitude of a bigger political problem and the consequences
a obvious reputation without change. So mure Zimbabwe wakawanda warikutaura apa musoro penhau iyi vachiti aiwa munyika yeZimbabwe Zeki ndaibiswe pagwesko rumwe bumbiro Zeki yotobanirwa watu kuti sabatsire pamaelection aya. So pane video randa kuigira ravaadvoke Nelson Chamisa vachitaura vari pamberi pevanhu vachitaurawo maonero avo nenhau yemaelection emuZimbabwe nezvavakagadzirira macitizen emunyika yeZimbabwe panhau yekukanganiswa kwakaita maelection a2023. Chitoona video ripo pascreen sakanganwe kusubscribe pamwe chete nekutenda notification bell nekulike our page. I thank you guys. Nyaya yesarudzo zvekusouth Africa yaitizvidzisa kuti mukurongwa kwese chakakosha muzvina refree kana kuti muzvina pende anofanira kunge asina kwaakarerekera. Takaona zvakaitwa neIEC yekusouth Africa yakanga ichirakidza munhu wese zvese zvichionekwa chinhano nechinhano. Zvino kana muri muZimbabwe sarudzo dzinotaurwa pakati peusiku. Mabalo tano unzwa pakati peusiku. Zvinhu zvinoitwa pakati peusiku handizvi kuti dzinza rehuroye here rabata musha kana kubata hama kunyanya vari muzeki. Toda kugadzira izvozvo ndosaida kuti zeki rofanira kutoti ipuswe titange patsva. Varipo ava vaita masarudzo mbiri 2018 sarudzo hadzina kufamba zvakanaka. 2023 sarudzo hadzina kufamba zvakanaka. Hatingaiti muzvina pembe wakadaro anoti kana atsamwa unokanda pembe kure oenda kunojoina imwe chii. Toda kupagadzira ipapo. Zek is not fit for purpose and Zek must be disbanded. We must have a proper independent electoral commission and have the diaspora vote. You saw the diaspora vote in South Africa. How South Africans in the diaspora voted, we must have the same here. Diaspora vote is a must. And we are not going to talk of any other election until we resolve the issue of an independent electoral body for the elections in Zimbabwe, not the current Zek. And not in 2028, because 2023 has not been resolved. We are not going to wait for 2028. The election that must be fixed is the 2023 election that did not produce a credible